ED strengthen his power. Sanapinda mashoko atagona panguva inoi nyika iri kuonekwa kunzi aiwa iri in a rift, aiwa in the deepest political turmoil. Vakomana voona kuti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe owanikwa aiwa achisolidifya chigaro chake kana kuti masimba ake munyika yeZimbabwe. Kuti bosubscribe like on the bell icon. Panapa tichipinda munhau muzuva ranhasi tinosangana nenhau yakamira zvekudai so pano paBBC bevanhau ramunoziva munonyora chiti ED strengthen his power. In video below is a formal handover takeover ceremony at Inkomo Barracks, transitioning command from Major General Josephat Kudimba to Brigadier General Rabanu Nkisi, witnessed by high-ranking military officials including ZNA Commander Lieutenant General Namo Anselet Sanyatwe. Vanoposta mapictures amuri kuona avo amuri kuona kuti zvinhu izvi zviri kuitika panguva inoi. Vanhu yavari kuona kuti aiwa zvinhu hazvina kunombomira zvakanaka, kudyodzwa rinopisa chaiko chaiko hakusi kana kutomboitiwa munyika yeZimbabwe. Tiona kuti matop officials nevakomana vanohodha most influential positions, vakomana kumilitary, veterans nevakomana vari kumusoro kuma-high government officials. Panguva inoi aiwa vari panguva yekuti vanoziva kuti havazivi ramangwana ravo, ramangwana ravo riri dependent aiwa nemamoves anenge vachiita. Tichiona zviitiko zvakadai zvichiitika munyika yeZimbabwe, vanhu vaunyatsa kuona kuti aiwa pane kugeda kwemeno kuri kuitika kumusoro uko kwavangange macitizens asingazivi, but they are sure kuti something is transpiring. Imbotidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi aiwa chashamisa vanhu. Pinda comment section menu mutidze mafungiro enyu, musaona subscribe or like, channel on the bell icon.